Jolo, the pandemic. You ever wake up in the morning and have that one person on your mind, despite the love being or not being platonic? It's a conundrum where emotionally you are running, but in reality never moving. In the beginning, replies are frequent, yet things will be so much harder. Kungoerekana wangochansa bedzi watove distant, and things should be so much easier. We found each other in brokenness, irrespective of kungoti bata yedu umeso, masking the sweet gentle side with epileptic humor. Conflict of interest arises, the bond we so much cherished dwindling, no longer tethered due to a third entity. Wangu saka third viri ndiani manje mu relationship muno, continuously drowning in turmoil of your own tears. Mari ajikiwa unojigiswa bizublo washisha kudoraramisa ngone wanu. Life a genius. Usadaro. Nobody said forever was promised. But ukuitiswa it on the side you pompas to the game. Ushoti kepa kitchen kaita. Shazo digi sama somebody materialistic. It's the small things they do that matter. Kwa kampindura kana mfone. And you know she's doing all the things you're supposed to do. Yet you're followed by this overwhelming urge to turn a blind eye and bask in blissful ignorance. So what's it gonna be? What's it gonna be? Asikuda kunyanyoribisa nyaya. Mukumbomba nyoni vasikana vakanaka here kana kuti simbi muungodzwa nako jimu chete. Iwe unotoita seusina mazino ematadza kana kuti autotsenge mapepi manyama. Ndakakuremera ipaipaya. Kwakuri kujuma kakuya kuwe. Busha. Ndikaita marika. Unondishaya ndenda nebarika. Bea wangu aisatomboda zvemakisi. Amenotaira mirewo zvemakisi. Kana newo zvinoita. Handaiti murume wako unotesta segreen bar. Aiwa aitongoramba. At least unondida. Ndindokudawo. Asi nda kumbonyanya kukubvunza sechi, wewe uchinyanya kujipisa so. Ukasatonza I love you pafoni kana unzi good night, ningo wakutopopota ipapa. Imbopukuta maglasi ako, pamwe ndo zvirikuita kuti usanyanya kuona life yandikukupa iwewe. Aiwa ndikutoona. Saka chii? Kutaura chokwadi wanyatsondide. Plus wakaramba kuuya kusleepover. Chaunongo chingoda mari yemabundles. Ndakateerera. Ndakuda kumisa imba yangu ndega ina, ndichadi kugara pano ino. Teka wachinzwa. Kushata. Chincheka chakamira muupenyu wako ndicho icho chaunongada kushandisa pese. Imba unozogona kuimisa iwe, zvawakaita ipapa. Usandishatirise iwe. Chido chii chako? Handitombomzive. Hautombomziwe, mfana. Zvakozo kuti unongodya zvese ungehonyeka. Apa wazopfura nepaziri ripo manje. Hautombomziwe. Ndakangomubata ruoko apa naikanyanya yakamboitika mudhara. But handinyatsomziye. Ndikambokurowa kana 4. Mfana wangu. Next time ndokubholonja. Chaizvo. Zvinoitika pachigame chemucholo ichi manje. Mira ndinyatsokura pa zvinonyatsarwadza. Kune blue tick yayi. Inonyatsarwadza nechi apa. Mira ndinyatsopa draw munyatsopaone. Takusvika ko hati kunoko. Yoenda nekumalungs uko unotadza kana kufema, utaka kusarirwa. Mukuteerera zvandiri kutaura. Right. Saka mimi ndo nyatsongwarira ndiri because maatari esa anenge asanyatsosvitsa ropa. Because munhu anenge atozvimbiwa. Joba unotanga bata huro yako nechipanapa wakuda kuona kuti tamba inokwana here kuti ukwanise kuzvisungirira. Chimbobata mabreaks handi muri kunzwa. Wanga kuti sorry unomuita sei? Unomuramba here? Ungaregerere bhonzo. Izvo chinonge chingodyiwa nemunhu wese. Ini naro rapfambi.